Hello people, hello Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Jepa TV health. Chief TV sinema side feed tokugira nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika muzvara nhasi ndine nyaya inotyisa guys. Pane mwana akapiwa uroi nambuya wake neshamwari yawo mai Padex Do. Hey, nyaya dzinotyisa dzichiitika muZimbabwe guys. Saka guys ngendotana nemwana yeye ndonomunzwa tonzi kuti wagwani zvakamira sei akapinda sei muzvinhu izvi akapiwa sei uroi uyezve vanhu vakazozviona sei kuti ndozvaari kuita ndege akataura here kana kuti zvakafamba sei. Saka ngendeko guys ndinomuona ndotaura naye asi guys don't forget to subscribe kana chinge first time kusvika panapo usina subscriber. Saka ngendeko kokoko ndotaura naye guys one muri Zimbabwe ndina mukoma wandinawo panapa wandinawo wane zvakasangana zvo mukati muupenyu zvadati mbonzwo wachitsanangura kuti zvakafamba sei zvese chibaba. Bo. Asi maraunza. Maraundi bo. Bo zvese. Bo. Munonzani mudara? Munonzi tinotenda kanye. Tinotenda. Awa iri bo mudara. Mudara tikade kuziva kuti zvinhu zvaitika zvakatanga sei chii chaitika kwamuri? Yaitika ndekuti ndemutswa usiku ndichishandiswa kunodya nyama dzevanhu. Wemutswa naniwo? Ndemutswa neshamwari yagogo nagogo amai vabava. Alright, saka maimutsa chii chakaitika? Waita zvokurota here kana waitozviona live? Ndaitozviona live. Muchitomuka? Alright, saka pamaenda kunodya nyama dzevanhu zvaifamba sei? Maenda sei? Maenda kuguwa here kana maitofamba sei? Papane chimwe chinhu cheraundi zvavo saka manje ndochenda nzibaya nebanga then iyo chasumuka kuti taifa taenda kumakuwa. Maenda kumakuwa? Saka maingoenda kumakuwa everyday yakati kana maenda kana pachinge paine munhu munyowani ashaya? Taitoenda everyday because pazuva panenge patofa munhu. Right. Saka maingofamba muri 3 chete? Aiwa taitofamba nevanhu vanga vatowanda vemuareas imomo. Alright. Saka maingoshandisa banga chete kana masvika paguwa chii chaitika? Maita sei? Katasvika paguwa vaindipa tsvimbo yange yakareba so ndichirova paguwa then vandarova pavhurika. Pavhurika? Mobva mapinda mese kana panopinda munhu wani chii chinaitika? Mutombopindi webhozi rinovhara vaya pamusoro. Kana pachinge pavhurika munhu anovhara pamusoro? Alright, anenge atori ari mubox here anenge atobuda mubox ari? Anenge atori mubox. Mumavhura box? Alright. Saka nyama yemunhu maigona kudya kwemazuva mangana? 1 day yabva yapera kana kuti maitakure mukumba? Inogona kungodyiwa 1 day sezvo vanhu vacho vanenge vakawanda asi kana vari vashoma kana iye munhu wacho ari mudhafa anogona kungodyiwa 2 days. Alright. Saka maidzoka futi yakati maitakura nyama yacho maenda nayo? Taitakura nyama yacho toenda nayo. Mune nayo kumba? Zvoti kana masikata waitoiona kuti nyama yemunhu yairapa? Alright. Saka ndo chete zvaishandisa papasina zvimwe zvinhuwo zvakaita ngenyokawo mazizi zvaifamba sei? Panyoka papane vangati ne 2. Papane 2 nyoka? Dzakakura sei? 1 yareba panapa svika apa. Hey. Then number 2 yacho ndo yange yakareba so but apa pangu paita patera pakudhafuka kwacho. Alright. Alright, ibo ndangonzwise kuti ndizvo zviri kuwana aziziwo nemapere mamusingashandise zvozvo? Aishandiswa pangacho ndanenge akagadwa achienda nayo ikoko anoshandiswa futi pa. Alright. Ko chii chakazoitika kuti iwewo uzowewo ndo wakakura navo waigara navo chii chaitika? Nyaya yakatangira kuti baba pasiparitana baba namama. Mama akabva waya kuno kumusha kwakudownhill kwaigara mama wavo ndokune family yavo yese. Saka dad vanoshanda uchinova but kumusha kwavo kunonzi kumakondi kukanyaga kenzamba. Saka manje pakasepetana saka vakabva noripota mari maintenance kuti ndanga vachibvisa mari vachipani mama yangu inini bozi vanga sepetana. Saka manje
pamari saka pamari iyoyo yaiuya yese ndasina na 121 mama pamari yese yaiuya yaitumira nababa wangu $90 pamwedzi handina hembe ndaimbotengerwa nachikoro kwandaenda saka mama pavaindonoora mari vaitaura kuti mwana ari kuenda chikoro yose anazvo saka manje obva ati saka manje atofunga ndikuenda kuchikoro saka ndopakabva ati holiday ndoda kuti mwana aite se auye ambouya kuholiday kunoko amboona vamwe kana chikoro chavhura omboita se ozodzoka zvake saka nzi alright pakono futi unoora mari ndobva ndaenda iri holiday ndobva tasvika ndona pezanzi ndandisina nahembe kana bhutsu hembe dzakanditonadzo ndichisvika mutauni yemuchinoi mbavha vasikobva nditengera mapushi ndobva nditengera trouser nehembe nyowani apa musoro ndasina tombogerwa ndasena mbabva vasvika ndopakabva vasikobva ndibvunza zvanzi kwewewe kuendawo hembe ratidza kuti nyowani ende bvudzi so kuchikoro kwacho kuenda nemunhu so akadai so chirudzii ndopava ndati chikoro ino chikoro handisota se handiendi chikoro ini zvakanzi waenda chikoro ndati boss dad wangu 6 months vachibhadhara mari zvakanzi kubva pese pozoti pane 6 months izvezvo ndeki 7 hausoenda chikoro ndakati zvakanzi kumari yandikuita se yandikutumira kushandei ndakata vamwe vanin'ina vanhu vari kuenda kuchikoro ndakaenda chikoro nhasi kuenda apo fuichi ivo mama nadad vangu vangobereka mwana waninini vamwe ndwa vamwe odad saka ndopakazotanga kugara na ndobva zanzi ndobva taenda kupolice central muchinoi pabva vasvika bvazanzi mwana uyu ndikubhadhara mari $90 pamwedzi pega pega but auya kunoku ndanga ndamutauya kuholiday so ndafunga pamwe kuenda kuchikoro apa asi kuenda chikoro mari yandikubhadhara nini uchengetesa vamwe vana ndakuenda chikoro but ini mwana wangu andikubvisira mari yemutimedzi asi kuenda chikoro pakabva ndaita se ndobva zanzi yobva zanzi imimi takubvara mapepa mama ake wakauya achida mari pasina mari maintenance chakachiripota chete vakanzi vaenda kupi mapepa tatobvarura zvese vanzi alright iyo paakazouya vaida kuti vanditore vasvika vanzi aiwa ubva toenda vanzi varamba ndipa mwana vanzi aiwa imimi mapepa tatoita se tatobvarura mwana anzi asi kuenda chikoro hamusi kumutengera zvese saka imimi ita se mwana kugara nababa wake vanzi alright sandoma ndopo wakatanga kugara nagogo ndobva ndabva ikoko kuna dad papana gogo wangu amai vabava vaigara kumakonde kwacho saka vaiora mari kunasa saka manje wakabva uya mwedzi wangu wapera ndobva vauya kubva iko kumakonde vachiuya kuchinoi kuna dad ndafu ndowaiora chii mari yavo pakauya ipapo vava zanzi tina kauya saka manje da kuti ndaita se mugari naye kupi munogara naye kupi kumusha achipota achibva kubatsire chi basa zvakanzana kokochi hazvina ta se hazvina kuheva ndipo zvanzi nadad anenge achiita se achienda chikoro uchingopota nimbobatsirawo basa gogo dzimwe nguvawo kana vakaneta ndati alright hanzi chikoro nongochienda ndasvika kuchikoro apa ana chikoro ndazobvira ndazoenda dad anozvera bva ndaisa chikoro pandikangoenda kumusha kwako ndichisvika ikoko dhee rekutanga ndakarara zvakaita se zvakanaka then second ndipakabva pauya amai shamwari yagogo yainzi amasanda ndipakabva uya vachitaura nagogo vachiti ndifudze mombe dzavo ndivachengetera mombe dzavo then ndipabva vataura kubva uirana saka ndandisepo ndandanotamba saka ndidzoka bva notamba ndopabva vasika vachinditsanangura chinditi pana mbuya wauya anogara pamusoro patarinzwa dachi mushando ichi wemomba pota chachengetera mombe dzavo ndati alright panguva iyo bva mbuya avo vasvika ndobva ndipachi $100 US ndobva inisizvo ndasina ndamboibata mari iyoyo pabva ndasvika ndatofara ndati
asi mari ndohora here kupera kwemwedzi zvakanzaiwa asi ndiyonoita se yaunohora nodarika papo ipapo ndati alright panobva tawirirana kuti zvofamba sei tonotanga rine basa tiudzana mutemo yacho kuti unovharwa nguva yekutanga basa nguva yekuchiora mari yakati ndati bva tawirirana pai vatita mangwana ubva totanga se tobva tanga kudzichengeta vandaenda kumba ikoko ndokwanga kugara anzananga poreta se chigara but padhuze zongoti panapa nepatara irapa panext padhuze nepadhuze saka manje first day ndakabva zongoti ndabva ndamuka ndakachekwa nepagumba nepachester ndabva ndachekwa paradza pane zvinhu zvakaita se zvakanamirwa pakachekwa paradza pane zvakanamirwa ipapo saka manje ini dero ndasina tombosa musoro ndatongomuka ndatata gogo ona ichi apa ndaita se ndacheka but pane zvaita se zvaiswa ipapo one zvakanamirwa tamira ndatozvikwatanwa pabva ndirichi aiwa hapana chingaitika saka ini nameno chi ndobva ndatongopinda ndopfungwa dzinga ndareke ndimhanye nodzana ndodza gogo boza zozonetsa mangwana kuti waidi kuyazondudza chi kunoko saka ndamhanya kumba ndonodza gogo amai baba vanotsanangura kuti gogo ndozvikuitika kubaswa ndikaenda ndamuka ndachekwa ipa gogo vangu aramboratidza kumboita kana basa nazvo vangoziti zvina basa ufuichi gogo vanga vane syndicate nani nambuya vaive kumusoro vaya saka manje ndobva ndadzokera ikoko ndobva ndadzokera kumba kwekwe ndobva totanga kutotsanangura zanzi uzati zveshe zvawataura pawaenda kumba kwendaita se ndazvinzwa ndakati mazvinzwa sei zvanzi hapana munhu aita se andiudza ufuichi vanoudzwa nenyoka inenge iri pai mumba third day ndabva ndaita se ndakatorara ndabva ndaita zvongopepuka zvimwe nditori kupi kumakuva ndapepuka ndiri kumakuva ndaingopedza kana nguva ndiri ikoko ndakamira ndongaramba ndakamira kumakuva ikoko panobva ndangopedza nguva ndakamira panobva ndangodisappear bva ndaenda kupi bva ndadzokera mumba manga ndakarara saka manje zvabva zvandichisa bcause zvanga si zvekurota noita sei katikara live saka manje ndabva ndaenda mangwana makusendo ndatomuka ndaudza ndatsanangurira ivo mbuya chandegara navo zvakanzi aiwasiya zvina basa vangaita sekurota ine ndasina kumboitawo basa nazo ndasinobhoza ndozvazvichazoita saka ndabva ndamhanya kumba ndanotsanangurira futi gogo adherero gogo vakavhanituka vhanditi aiwa unonga dombo kuona kuti anyedza usina basa ndaunza kuti potoitawo daro ndobva ndavaudza ambuya vapi ivavo ndati alright ndaenda kupi kumba ikoko ndabva ndasvika kumba atoroma kwakutodoka pesera ndakutoti ndakarara ndotoona ndisina hembe but ndarara ndakapfeka hembe ndoona ndisisina hembe pesera vanhu tangoti kwangudoka toita kutoona vanhu vakutoungana ndakutonzi iwewo bangero ndakutobaya muchinhu chiri chiraundi chakutotanga kutosumuka chakutotanga level daiso kupedza chatoenda mudenga kupedza tasvika kupi kumakuva yanga nyimbotaura kuti tobva ndazosvika tonzi rova zovhura kuva tobva tadya munhu anenge ari momo saka pane vanhu vakasiyana siyana vanenge vari munharaunda imomo vese tichingosangana imomo makuva ikoko saka nyaya yavheramba itongoitika pese ndaenda kusatombotya pese pandaiti chiro ndafamba ndaitongofamba chiri nenyoka dzodzodzi dziri komba dzandafamba nadzo dziri pai dzaitofamba dzitongondifamba dzichinteera but vamwe vanhu vangasingakwanisa kudziona